ndizere nevana vangu varimo mumusha muno vakatomakwa kudai vachinorora kumatututu vachirohwa saka izvozvo zvinondirwadza zvakandiita kuti nditi ini ndoda kujoina CCC ndokusaka ndichirohwa ndiri kutambudzika ndiri muno mwanangu shuwiro yangu iri kuti iwo vakatirova ivava ngava sungokani koma prisa basa rao ndire iko vanosunga vanhu vachivadzora vachibudiswa iye hati kutaura nezvake uyo akati maka uchimutashura akati anonzi kungonzwa kunzi zvanzi akatorwa asi akadzoka then mazuva mairi rechitatu akunza hapo pamba pake adzoka abudirei